Zvarawo zvakanaka muchiredzi hospital. Zvakanaka zvakatodini kukurawo kuita 6 years. Saka wakangozi achifamba achifamba wakangozoti ngatei wavhundusirwa ngatei buva ndo paakarwara Gwirikwiti rakabuda ndokubva rati radzoka mukati ranyangarika ndokubva shata mwoyo wake kutochinja kuti musoro woda pakangonyangarika maponda yamusoro wotoda kutogwinya kuti afe haana kufa chiredzi yakatora ikarapa. Vakandiudzawo madhokota kuti mwana haafi, chaanongeti haazofambi unoremara nekuti izvezvi unorwara tsinga ndo dzavhundusirwa. Chimbomhurosa vanhu unomhurosani haudi kumhurosa munhu unonzi ane bhudhi vake vari kujoni vaya chimbomhurosa bhudhi rangana izvi haudi chimhorei bhudhi ranganai ndiya izvou ita mhorei bhudhi Lawrence mundigirwa maswits nechii futi chimwe choda kubikirwa ndosvika nechii uda kubikirwa chii futi sipo haudzidi kuti nesipo ita bhudhi Lawrence mundigire maswiti sipo nemafuta chitaura tinzwi handidi kambaira tione uchiinda uko kuna uyu anonzi ari musikana chimboenda una tileji asi rako rakaoma orit chimboenda ikureva titi tione achikambaira zvaanoita soro kuwachita director anga asingazisiri Zambia here asingazisiri Zambia here haisi unenge achikambaira kambaira une pangoro yako kuisa zvinhu apo pakati pamakumbo ongozvikambaira usogwadzezvi norwadziwa asi kuzogara muuche yagoni haakwanisi munotobatana naye papai mwana wakabereka akanaka kana Satani akuda gara akwiko kana zvichigwadza shuwa ungatoregera danisa gara ako pasi achatodi aunogara asi apo pazvadza saka izvi ndo zvaanodi anoti akasvika ubva agara apa anongofamba nezvo zvake tasanura unongoberusa ruoko runorwadzawo harutendi yene divi andikanditira musaladi musikana uya zvangu Mwari Jesu ndiregerere vakati kwai vati unogona here kuti makaita sei ndakamwana tivhura muromo kati musamuzinogoridhe kati ungozi Joni herewe agari Joni ndokwazvinoiswazvi akaita katorishandira zino riya rinodhura ndozandoriyazve vaimona kuti matirodhura woshandira zvinoasikasikana vasiki vakoma vasinawo chemumakumbo iyato unotova nechimuchinda chakwewo une chimuchinda chakwe une chimwana peyani hamunaona chikomana chitsvuku changa chiri chimwana chakwe andotonzi maifani vani chimuchinda ezere mwana kwete muchinda mukomana wake murume unaye chimwana
ngaiwana nengo yakumbozi kana wazi hende uko kuti ndomboda kupa mai ani anenge achitira kuti zviri sei guys amana nhasi tiriko ku last case yedu last time kuti gwendo kwapfura takataura kuti tine vanhu vashanu kana kuti mhuri shanu dzatakapuwa kuti tinge tichiinda kundoita document. Saka unomusha ndio musha watakatanga kuuya. Unfortunately takasvika vasipo ndo vataiti vanga vaenda kumhene misangano inokosheswa zingambeti kuno vakomana vakanga vaonekwa mbe kuda vachiita zveutyika zvenyaya ndichazivi ipapo. Asi nhasi tazokubatai makadiko mbi tofara hedu makadi tinofara iri sei miviri zene mhuri zviri nanewo. Saka tichifamba toda kuti tinotaura takagara pasi motanga kuti tinangwa pano mbonzi pane ndona mune order kapana pa ita machaya makama tenga rini ko ndaona munenge akawanda stereko tigai apa ana kuwanda asime vane mutambo kana pamakatenga machaya machaya akatengwa machaya akatengwa kujoni nomukomana wakazeta accident akashaika. Sorry. Kupi wakaitira accident kupi? Pretoria. Alright. Chazoita kuti isu tinge tichishika pamusha uno inhau yekuti patikaenda tichindoona kanzera musha uno ndo wakatanga kuti pamba pane mwana uripo kana musikana uripo. Musikana uyu une ungangoda zvinhu zvakaita semapedzi. Hamo maziva mapedzi? Mapedzi ngatiti kana munhu ari kunguva kana kuti iwayo kutora kuti asavanga ashandisa madhende ndo atoreva iwayo. Saka nonga ndo zvavaingotaura kuti mabasic akaita semapedziwo vakabatsirikana nawo pamusikana iyeye uye pamwe newheelchair. Asi isusu basa redu takavaudza kuti ina ndipo pakupromisa kuti mbuya mangwana chaichaya ndoya newheelchair harisiro basa rangu iroro nokuti tine nhau shanu gwendo guno. Maitira taita gwendo guno kwakasiyana mamwe maitira tikamboita. Saka zvinoreva kuti kubatsira gwendo kwatichaona hune hwakapatsanurana. Kune vamwe vanotiwo kunodiwa shangu dzespecial case yake kuti makumbo ake ose anotsemuka kusvika kumusoro nemaoko. Saka izvi toita kungomira kuti chabatsirwa kusvika papi. Kuna vamwe vane kwashiwoka chaiwo. Kuna mumwe asina machira. Saka chatinetawana panguva yacho ndo zvatichaunza. Saka asi tichiri ipapo chazoti kweva ndechekuti kanzuro vakati kuti musikana wachono ndo mwana wenyu anditi asi sabatanga kutudza zvemwana uyu mumburi nevana vangani imweni? Ini vana vangu ndine 7. Wokutanga uripi? Wokutanga ndiye nawo. Wokutanga ndiye Dhanisa? Kune makore mangani Dhanisa? Ndakangwara 81. Dhanisa ndiwo 81? So yese Dhanisa uripo shuwa chichikunakidza? Hakuna kokusekerera wani? Alright, unotaura zvake. Wepiri ndiani? Wepiri Ranganai baba veshane. Baba vana uripi Ranga? Ngwavha mujoni vari kujoni. Wetatu mukomana futi Lawrence. Nongongwavha umuhipuvhari. Uri muhipo wetatu. Wechi4? Wechi4 wanga akaroorwa akangozo uripi? Nongwavha umuhipuvhari. Wait, wanongwavha. Wechi5? Wechi5 ndiye mukomana Lahumu uri kujoni. Saka taane vaviri vari joni. Alright. Uchingwavha uri mujoni? Ngwavha chingoti corona pana nechetinoona motaonawo musha wenu. Saka muri kudasa point yekuti hameno kana chingwavha ikoko kana chichikuitika? Chiri kuitikawo koko. Tawo zvimari choricho. Wechi6 musikana Masi unotorwara nepfungwa. Uripi?
uri kuJoni vakambomudana kuti ngamboya timboona uno. Wanga ari pano manje wakazoenda uno. Kuchi chakaitika kwaari? Ameno kuti makamuzvara akanaka zvi. Wanga akawanikwa kuChipinge. Kungozoponerwa kuti mwana wenyu urwara. Muno muChipinge matizi. Aiwa, Chipinge kumusoro. Chipinge kumusoro. Alright, saka wanga akarwa kunwa mabhuku muChipinge muno. Kudarika Chipinge mutakata kukiriye hota. Kwandoziva ere namukuziva. Handikuzivi kukiriye hota. Wokudarika mutaundi ndo mamunoreva ka. Alright, because kuno kumamisa Chipinge. Saka yeye wakanga akawanikwa ikoko kumatownship. Kuda kusvika mutaundi yomuChipinge mokwira rimwe bhazi. Ukuinda ikoko. Kuenda kukiriye hota kwacho. Kukiriye hota kwacho. Muchipinge town asanda musvika paito. Ndichiri ipapo tisataenda pane wachi number 7. Kukiriye hota kunorehwa kumuChipinge ndonga kuti kupedo nekuChipinge town. Padhuze vanobva muChipinge chikwira Dhora. Kusvika Ruzeva. Saka vamwe vanogona kushamisika kuti ivo maitaura kuti muri muChipinge, tichiri muChipinge asi kuti kune taundi chaiyo. Taundi yeChipinge nepatiri nekwatiri kugara kunoku kure nakure. Taundi inotova pedo nekusaidi kuChipinge kumamisha kwatiri ka Chiredzi. Necheche growth point ndo zvipedo kuti nditozoenda muChipinge township kune nguva kutotenderera instead of kuti nditobuda muno muChipinge Manicaland ndondopinda mumasvingo because ivanda masvingo ka ndotoenda ikokoko. Saka ndo mataurira vari kuita mbuya kuti Chipinge ese nekuti kutaundi umberi ukokoko. Saka chaka mukati anga akaroorwa ndokuzodzoka. Wakadzoka nokurwara ndokubva murume wacho amudana futi Joni uri Joni. Akadamwa nemurume kuti nazvanzi. Auye timboona kuti chii chinotora nzvimbo. Saka kureva kuti paanga ari Chipinge ane murume wake, murume wanga ari kuJoni asi ari kumba kwavo. Akamusiya akanaka, mukadzi wezosara achirwara. Anga nevanawo 2. Saka vakaenda vese nevana. Wakaenda navo. Asi hanzi zvari sei? Vanoti zviri nani. Kuda kuchinja nzvimbo kunobatsira. Tinongoti dai akapura nezita raJesu. Tobva hapo toenda pane wechi7. Wechi7 ndi Brighton kuchaika Joni. Ndiye saka kuri kuti Brighton ndiye anga atomboda kutanga kudevelopa pano. Brighton wanga ane chibasa wechirenani kuJoni. Nekuti ndio tona mazenge pano. Wakatenga mazenge ndiani? Wakasiya mazenge aka. Ndi Brighton zve mukadzi wako akatotsamwa akatoenda. Kwakatsamwira chi? Kufirwa kunorwadza. Vakafa vose vari Joni koko. Anani Brighton wakaita accident mukadzi ari ikoko. Vari vose ikoko chavo. Chengeta vosiya. Saka ananovaka akangozvigarira. Saka fulati iyo saka mazenge ayo ndio akatengwa na Brighton. Fulati ndiani? Fulati ndakavakawo ndichiri mazvitonje. Cotton. Mizitonje. Cotton. Ndiniwo ndakagweja. Saka makamira zvi. Makamira chaizvo. Mira zvanga zvichakachipa zvinhu zvacho. Saka apa Brighton waati wodi. Brighton wada kuvaka imba yakewo avakewo mumba ndiwe number 7 ndiye number last born 7 mukomana. Vangafunga kuti ndiye anodawo kuvaka. Vamwe vakati hativakipa namai tichazovaka kwavo kwetinoda. Asi wanga arongera kuti macheya akamutsvani macheya akazara umu ndiye akamatenga. Ndiye angamatenga nemadhofomu nemawindo zvakasara zvakadaro. Hawa shanda veduwe. Zvakaitika manje handiti? Zvakaitika gore rakapera paseri 2009. Saka ino muchazotomashandisa. Mazengewo ndangachiti ndakawana tumari ndongovakavo kuchenesa moyo. Kudai zvana zvakwe zvinozodzoka zvakaenda namai. Mai vakaendepi? Enda kumba kwavo. Kwazvo. Takangogarisana mai ndive muno? Ivo vakati kudini pamusara pemazenga? Vakatora mamwe. Makagafurana? Vakatora mamwe namadhofomu 2.
angafunga kuri saka nyaya tanyanya kuvinga iyi ndiya iye dhanisa saka mati dhanisa dambudziko rake nderei dambudziko radhanisa kungokambaira wakamoda kutanga kuti titange pakatangira pamakamuzvara makazvara zvakanaka ndakamuzvarawo zvakanaka muchiredzi hospitari zvakanaka zvakatodini kukurawo kuita 6 years saka achifamba achifamba wakangozotanga wavhundusirwa ngatei buva ndo paakarwara gwirikwiti rakabuda ndokubva rati radzoka mukati ranyangarika ndokubva atoshata mwoyo wake kutochinja kuti musoro woda pakangonyangarika maponda yamusoro wotoda wotogwinya kuti afe haana kufa chiredzi yakatora ikarapa vakandiudzawo madhokota kuti mwana haafi chaanongeta haazofambi unoremara nekuti izvezvi unorwara tsinga ndo dzavhundusirwa njere dzetsinga ndo dzadini dzavhundusirwa saka unorwara tsinga haazofambi kudai njere dzetsinga kuti ndizodai dziti unongozoremara asi ari mupenyu wake satoti dambudziko rakasangana ndire gwirikwiti ndo razoita kuti ange akadai asi kutaura achitaura akambopedza nguva asingatauri akatitivara akazongotaurawo saka imi zvaitika makazodii takagara muchipatara takazobuda akangodei takazoita zvechivanhu kuti azotanga kutaura nokukambaira zvanga zvatova muchibhoyi makasina muchibhoyi vakati makanonoka muri kuchipatara ndopazvakazokereko takambofambawo chienda masvingo kumadhokota achingotaura saizvizvo kati hapana rubetsero nekuti zviri munjere dzetsinga dainga kuri kuvhunika taizomurapa chingodzoka zvakadero saka uyu mati unoita zvokukambaira nekuda kwei muchiti aiti zvokukambaira nekuti uyu wakaafektika ne6 years saka kubva pa6 years ndiri kurubatsiro rwamakambowana rubatsiro ndirwo zvokupiwa mauruche makambopiwa wenyu uche kamunombuche ndinayo iri tionewo enda ndaitora dirichi right saka makapiwa uche asi pandasvika ndamuona achibuda aikoni kuichovha nekuti maoko ako abati uche iripo yacho ndekupusha kudai azviite ega agoni saka unenge ndidai akaita sei unotodai ameno kudai nodai kana inodina nokuti kana usati wasunda kudai kuna kudendiwa maoko ako ana simba omwe utofanira kumusunda saka tone onda uya nayo zvapa tone uchenjere kukuwadza vatete vacho ndaisi I think ndo dzimwe tikakada fani yatakatengera iyi yatakatengera musikana wekera mukomana wekwazinata yakadai uswa kura kuti munofanira kutomupusha sai muri kuti iyi yekupushiwa inonetsa iyi akagara iyi handi munoona kuti yaiti adoko ndikapusha kudai haagoni kubatira unondowa hapana here chibhande mabhande nichatotsvaka kana ndotomupusha paiva nemabhande akatosakana dai haki chakudai ndokuti asadonha bhozi kana iri type yemauche yamwe ndoziva ndo yatakatengera mwana wekwazinata yakadai uye manje haoni hatorina saka zvatakaita panofanira kuiswa zvimabhande saka takatombobvisa chekumakumbo tikaisa uku tichimirira kuti pamwe tisonese chimwe chibhande chongoti agamuiwe bhozi ane 8 years asingaoni nokuremara saka anditofunga kuti kana munayo saka pana imwe option yekuti pamwe iyoyi yacho ishandisiwe since itoripoda kozi yanga sitorina yakangofana neiyoyi
Saka akafana kuda maybe mabhandi ndo anenge ada kuzoita. Andisingazi kuti kune dzimwe were but kune mauche kwandingambofamba pane akadai akawanda. Ndo chero tikadai uso. Saka bvisa ako uche. Ngatokuvara zve. Chibwa kana tomboisa mberi kana zvanetsa. Alright. Saka makati izvozvizvi imam chiti iyi yakakwirira mudenga kwaari. Uye agoni kuifambisa. Nekuti munofanira kumbomupusha imimi. Ini ndinotopo. Nekuti maoko ake haana simba. Saka akazounzirwa pamwe lese pasowanawo kumberi uko. Munoda kumukomborera neuche. Unozoifambisa sei? Ndingopusha saizvi. Dzisingapushi twepe munoreva makutaura ndeipiyo. Pane imwe dziya dzinotoda hadzo mutaundi. Dziya dzekuti tandikadzionawo Harare. Dzekuti dzitofamba dzega kudai. Sei magetsi? Handishazivi kuti magetsi here kana kuti chii. Makaona mutaundi kupi kwacho? Harare. Papi? Kuzvirema kwatakamboenda kaJairos chii. Kana mati kwaJairos because pandakamboinda ndakaenda ku5 different places pandakamboinda. Ndaiona dzakawanda dzakadai neizvo zvokudaiwo zvekuti munodzidzira kufamba zviya zvimawoka. Saka kudai vanenge vatori pamwe vanenge vatumigwawo nehama dzekuchikwenyika kana mabasa vaite kuuya kuzoshanda ipapo. Ndiwe mabasa vakatoremara. Kana moti mbuya kana imi moti motaura kuti vemabasa utiri pabasa zvoyu uyu pabasa zvoyu iyo ndingazomubvuna dai akatobva mhiri kwemakumba wakatozvitegera unotodai magetsi plus aitofambe muno mudhastinga ndodzandoziva ngambotifambira tione zvamamuchitaura akambaire tomboona machimbotiradza chisi mukaimbiya mutiradze makumbo ake zvaakaita izvo. Alright. Kwemakore mangana achifamba sezvizvi? Kubva pakaremara ipapo. Abati chiro. Moti anogara achigwinya. Akada kuti adai hatendi kushanda. Saka kutongogara kadai kokudya anodya. Unorya. Chimwe chaanokasata maoko chi. Kana kusuruka unoruka. Akangeta sokuvarairwa kudai. Asi akata sokuti vhunduke kudai. Zvotokwatanuka kutotatsarohwa nekera. Alright. Saka unoda kumhorosa aniko nhaye isisi dhani. Chimbomhorosa kavani. Unoda kumhorosa ani? Haudi kumhorosa munhu? Unonzi ane bhudhi vake vari kujoni vaya? Ranganai. Chimbomhorosa bhudhi ranganai izvi? Haudi? Chimhorei bhudhi ranganai? Ndiani izvo? Ita mhorei bhudhi Lawrence? Mundigirwa masweets? Nechii futi chimwe choda kubikirwa? Ndozvega. Nechii uda kubikirwa chii futi? Sipo haudzidi. Kuti nesipo. Ita bhudhi Lawrence mundigire masweets sipo nemafuta chitaura tinzwi. Anzi? Anzandidi? Amen. Haudi sipo? Hawida? Ko mafushi masipo hawidi nemafuta? Waraira? Saka shamwari yako ndiani? Hauna? Ni sei usina. Pambaira tuone uchiinda uko kuna uyu anozari musikana. Dileji. Chimboenda una Dileji. Dileji chau. Asitara kora kaoma. Alright, chimboenda ikureva tete tuone. Ashikambaira. Zvanoita suro. Kuwachita director anga zvisiri Zambia here.
Oh, sine zambiri. Yes, ninga chikambaira. Kambaira une pangoro yako. Kukuisa zvinhu apo pakati pamakumbo. Mungu chikambaira akako. Zvogwadza Norwadziwa. asi kuzogara muuche yagoni Haapanisi. Munotobatana naye papai. Mwana wakabereka kanaka. Kana Satani akuda. gara akwiko kana zvichigwadza shuwa ungatoregera danisa gara ako pasi achatodi Unogara. asi apo pazvigwadza saka izvi ndo zvaanoti akasvika ubva agara apa anongofamba nezvo zvake Tasanura unongoderusa. ruoko runorwadza Harutendi. unorwadza saka rune simba nderwurwu kudarika urwu urwu ndo runosimba rwazvina simba Asi kumanikiza. nekupa zvipeinizi kana chigwadzina Hatirina chiko. zvidende saka chakakosha pakuti upa mapedzi ine unozomarashira payo pane gomba rekunyumbulatori Ndinayo. zvakanaka une gold diki ndiani une zino regold ratikasvika pano Chiri gotwe changu chiya. Ndiye wamati urupesira. wotasina kuzomutavira Hamuna mutaura. iye unokanganikwa zvokwadi unonzi Davidzo uyu unonzi Dhanisa Davidzo mwevasikana vangani vatatu neuyu wakaenda ukuenda kujonanzani Masiya saka Davidzo waendepi Waenda kundotsvakawo kunotsvaka vamwe shelights. chichocho Mineral. azvitsvakepi Tsvaka pamusoro papa. wozvongo zvakangoyekerawo Kutokumbirawo vanopinda mumakomba. Wopfumawo wozingurawo. asi vanotozviwana here Wakatanga vhuro. suro wakawana here andikanditira musaladi musikana uya zvangu Mwari Jesu ndiregerere Vakati kwai vati unogona here kuti makaita sei? ndakamwana chivhura muromo kati musina goridhe kati ungozi Joni herewe Angari Joni. ndo kwazvinoiswazvi Akai ndakatorishandira zino riya rinodhura riya. ndozandoriyazve vaimona kuti matizodhura woshandira zvinoasikasikana vakoma vasinawo chemumakumbo Iyato unotova nechimuchinda chakwewo. Une chimuchinda chako une chimwana peyani. Hamunaona chikomana chitsvuku changa chiri chimwana chako anotonzi maifani vani. chimuchinda ese mwana kwete muchinda mukomana wake Murume unaye. Chimwana. Ungaiwana nenguva yekumbonzi kana wazi hende uko kuti ndomboda kupa mai. Ani vanenge vachitira kuti tinyanye kufanana nevari Joni tisanetsa kusungwa. sindosakaisa zino regoridhe Ungachati kudini? Ndamubvunza kuti moisana mazi akati mai kunyanya kuonekwa kuti uri muZimbabwe zvinonetsa kumapurisa. Kana wakambotsanzira kudai havanyanyi kuzokungo kumisa wakakonawo nechigoridhe ndewo munako. saka iye anochigona nechitu cheko Unokonesa 7 years ariko. saka ndogore rirwayo 2000. saka chakangwarira upenyu saka ndeapi mamwe matambudziko amunoti imi mungange muchishuvira kuti pamwe pamusikana unyanya kuti takanyangana pamusikana wamuda kubatsirwa nawo Mandambudziko
matambudziko ariko nokuti pauve papo pana matambudziko asi ndinayo hangu matambudziko ndenzara welfare munayo munopuwa newelfare handiti nezvimwe nepokugarawo pakanaka kuti ndishande kudai kubuda kudai handikwanisi kundodini ndishandeshandawo zvinoita vamwe kudai mwoyo wangu unenge uchingoti mwana wangu kuda kudai vamwe vakanyamboenda kumabasa ini inongotenderera pamba saka kuti ndikasirewo kumuruka kunondinesa asi pekugara vambiya tisingati kunyepera zvedu ka nekuti mune iyo yakatoita nedhoo pekuvharika tototanga utoti imi muri tori nani panova takaona vanongori nedanda riri pashi hapana nani chitirumzi musateri zvekuti hanzi muchitirumzi mumba dzinopanyavava vana zvavo vari kuita usimbe vari jona rorenzi naranganai muriko kujoni pritori ikoko uye mufurise denga ramairi vedu vezvokwadi vachabuda kuri vana vanozviitisa ngavangokupawo mazenge maekera anopenya vakubatsire kupfuura mozvati sei ndiri kuti muri nane kuri ndiri kuda kukwanzirai paya musha tikaenda isu musha huna kana danda vanhu vatapazhe baba varipo hapana vakafa ndokubika gavhire handizosangu masene but ndikungota kuti imi munotova nane kuti pandori nechifula chekuti munhu utovata upinda mupamovha radhoo iyo nyangu zvadenga risina kupfurirwa asinotovapo nabagwe motova nawo tatomaona kudai ine ikoko hakuna hacho munoseva sadza nebudzi ndo zvanoda kuti mukwanise kungoona depth asi promisa rekwasati ndeyekuti tikaona zvationa izvo nyangu zvishoma changodi tova tichikusiyira iwa tidi kureverai nhemba sezvo pakarekomendewa uchi yataiona iripo pane pekuti zvoni zvokwadi tingada kuti tisiye mumwe munhu pashi hasizoiti asi pati magrosariwo kana pakange pane nadoda kubatsira uyu especially mumakumbo make handizi kuti hapana here zve zvinoita kunge zvimauyu zviya zvinoiswa mumabvi umomumo ndinase kuti ndo zvakanyanya kukosha panadhanisa izvozvo pamwe chete maybe nemapedziwo akarekomendiwa nakanzera saka I think ndo zvezvimwewo pakawanawo anenge asununguka kutambanidza ruoko aiwa tozvitenda tiriva nani kuti hatidi kuti zviitwe hatisi vana mwari handiti uye kuti tiuye kuno haisinawe kuti tati ivo haufaniri kwana vafaniri kwana 5 vanhu vedu takavapuwa pa5 mumwe chete ndiye ari kugadzirwa musha ende zvakangonakawo tikabva tangoona kuti pane musha wekuti zvokwadi hapatori nakana chongowo chikona chaida kuti wachibhedhroom ndopfunga bva changosiyiwa chakaderwa chakarohwa necyclone zvikatobva zvangoparira zvakadero I think ipapapo zveshuwa ka tisingadi kunyeperana ndovase kuti so far so good vanhu ndopavakati vangona kuita concentrate napo panhau dzekuti vange vachingowana pekuvata kuzi havana pekutoti vavati zvachose hapatorina kana chunhu ende kuti patakatosvika vanga vasadozoti kuuya tikatosvika vachidla sadza nemapudzi amama maziva mapudzi makavhu iyo ndiyo makavhu mapudzi matanga moni mukutaura kuti hazvisi kuitirayo ka so zvakaoma nekungototi gusha derere riya ndo muriwo wavo kubva musi wa1 January kusvika musi wa31 December zvakatozita kuti chimwe chimwana chiripo chite kwashi chakatoita kwashi hapatoiti ipapo zvachose hapaiti saka I think panadhanisa chadi chakuti unenge wangobvisa zvavabvisawo vanodi tinongouya nazvo hatireki andiona sokuti futi misha wese atakaenda kunoshanyira kunyange pasina kuzonzi munhu wese anga achigasirwa mushaka kowana hwani sekuti ndo matauriro atatikaita munhu wese wotichango yachisiya zvatinosiya tazvionawo tikawisawo situation yenyu noinoti bate zvakare chingoti dai Jehovha musi kwedenga aita kutiwo pangowanawo hwani angouyawo angotiwo kunyanya pari roofing yenyu kona pari kudeka
zvandikufundisa. Saka vakomana mbuya makunezwa vana vakawanda vari Joni ngavaite ichi. Vanofana kuhwa tsitsi vedu vangu murume wakafa. Saka kuti munhu asherekete zvinonetsa. Iyo yange iri kisheni yani kwe? Iyo iri koko kwe? Yanga iri bedroom yavana ranganai. Baba vakavakira seri kwomushonga. Kutodhama. Bati vakasara pano? Mai vari kuJoni, ndogara navo. Baba ndo varipi? Mai nababa Joni. Ndogara navo. Apano kwachitohwa kuti baba makanzi mupfurire imba uko. Iya, zvinozi dzavo vana vechikomana. Zvakasa kubata zvigwinyo wakalenga-lenga zvinozodesa iwe. Unogarapo. Ndizvozvo. Ivo vari pane izvezvi. Andi vakagara. Ini ndini ndinongodhana handiti. Kudhana kudi? Kunyara. Musha wakashata. Ndi munodhana. Osiri kuti ndi munonyara. Ndisha kuti dhana ndainzwa wewana kuti. Muti kudhanisa na dhana. Imofunga ndo bhebi. Andinyatse kubaba. Tobva zvemuna muchipingi. Muchipingi vanotaura chindau. Saka indotaura chichi. Saka makarangano bhebi. Amene vana masvingo nevana gutu. Patini handisi kutaura chindau here izvizvi. Keme hamusi kutaura chindau wani. Inini handauri chindau here izvi. Chandau. Imi michirudzi chenyu motaura malanguage api mazvirudzi zvingani? Ini ndane zviviri, chikaranga nechindau. Muri mukaranga? Ndosaka chenyu chisiri dhipi handiti? Vataura chindau, mutora chikaranga. Mutora chakaita kunge chimanyika kunge chichimbi chakasangana. Chasanganazve ndakauya kuno kare. Kumusha kwaindepi? Pazaka. Kuzaka uko? Tinogara chimbodarika neikoko. Sikuti ndikwanyika. Panyika? Kudarika neikoko. Kana nyika North Point kundokwatoinana kwasi yako. Chaiko ndikwagutu. Ngodarika napo zvinamanyika. Panyika modarika mujina. Toenda kumba Saka ndizvo. Guys avada kutovererwa zvedu nenyaya. Vana asi makaki kava nemabhuku anotekwa nani? Makava akatosvika kababa avo svika. Andi variyo namai. Saka vakatumira mabhuku ega. Haatorina neunifomu. Andi vakatoita kutoteerwa zikaya ngauya hana unifomu. Hakuna unifomu herewe? Yasakara. Hanzi inawo? Yakasakara. Ko yadenzera kuti chi? Alright. Vanongwavangwavawo zvimatembarare. Chita baba idhanisa. Chakubata zvakare pachikamu chinoteera. Ita kuti ndichakubatai zvakare. Pachikamu chinoteera. Yay! Alright, handizvozvo mbuya saka isusu takupedza video yedu. Mashuma kuda tichandosvikawo Harare tiri mu. Wamoda kusvika Harare? Hamudi kukurosa bhodha here? Chinendepi chimwe? Ndati hamudi kukurosa bhodha here? kuJoni. Aiwa saka kana kuri kuZambia ku South Africa kana ku UK kana ku America. Ungachaziziwa kunoendwa nesu. Wachatofanira kuseka. Kusekisha wamboseka. Chimu chachagichi. Kuona kusekera ichi musei muchifunga munoseka. Mushazi wasakara. Ngaradze mushawa kuti unosekwa. Unosekwa chii papa? Mungo nemudhuku wako wakanaka. Bedzerawo. Batira inde munodzira uswa mbuya. Panoda vanhu vanorura denga. Kudi? Kurura denga vanodhura vanhu. Kurura denga kudi? Kuita roofing.